Ndindo nitsanyara dzwa mpasu ndiri kugurwe kwa mari mahoko. Ndini ndine nyaya yekutaura ndaya kuti ndijekesere vanhu zvakaitika. Nemurume uyu takasiyana kwenguva refu ndovandatoenda kubasa. Ndaenda kubasa. Ndanga ndakufambidzana naye uyu anonzi Evidence. Ndaenda apa ndakazoenda kubasa kuya. Ndaenda kubasa. Ndadzoka. Pese pandaenda kubasa ndichidzoka. Aitsvaga kuti ndiri kugara kupi, ndiri kupi, zvese zvaanenge kwande ndiri pese anengaida kuziva ndiri kupi. Taura naye ndanga ndisingataura naye but aienda kune shamwari dzake dzekusaidi umba kwedu dzaibvunzwa kuti tanyari kupi, aita sei, azvoita sei tani. Saka zuva randakauya kuno ndichiti ndiri kuya kuno kune murume wangu anonzi Evidence. Akabvaisa message, akanzwa kuti tanyaradzo aenda kuno. Ndobvaisa message, zvikanzi iwewo taura chokwadi kwauri, uri kupi? Ina ndakupindura message iyi, ndobva tishero kwaunenge waenda ini ndichakuchera. Ndichanogara newe koko kwauchaita sei? Kwauchanorora. Handina kumupindura. Saka ndakazoshamisikawo zuva raakauya, akauyawo ndanga ndatopinda kumba ndarara. Saka ini ndanga ndararawo ndobva ndakasvi, akabva ati gogogoi muna tezvara vangu namwene vangu. Ndaive ndiri mumba ndatorara kuma5 ndobva tanga kutaura nana atezvara vangu. Ini ndabva ndanzwa voice ndobva ndabuda panze ndandapinda mumba mwemu. Ndobva tanga kutaura kuti tanyaradzwa mukadzi wangu atirambobvira tasiyana. Evidence akanditorera mukadzi wangu. Ndobva abvunzwa nababa kuti ko mukadzi wenyu paakazouya kunoku aibva nekupi, zvikanzi aibva nekuchegutu. Akatotiza anzi panapa atizira inzvimbo yechi3. Ina handina kupindura pese paitavo. Ndobati paatotizira panapa atori nemhumbu. Baba ndobva kuti inini handizvirambe kozi handigare kwavanogara. Zvikanzi baba ndobva kuti inini zvevana handingazviti, ndinozviziva kozi kwavanenge vakawanana handizivi. Ii ndobva ndatafa musoro ibaba, inini murume izvo shuwanga ari murume wangu. Bati takasiyana kwenguva refu, takatorambana. Mushure mekunge inini ndindakaramba murume, ndakati handichada. Ndati handichada nandasiya zvinhu zvangu. Ipapo ndichiti ndichazoya ndosora ndotanga ndatsvaga chekutakurisa. Ndaenda nemwana kuchipatara, ndobva ndasvika pamba. Ndichisvikawo pamba ndakawana zvinhu zviye auya nazvo iyi. Auya nazvo achifamba village yese achitaura achitaura pamusoro pangu, achindishoropodza. Ina nangu kuti handina basa nazvozvo inini hangu, handichada sei? Handichada. Chikonzero chandakati handichada. Inini pandakagara paakandida ini angasina mukadzi, mukadzi wake anga aenda. Mukadzi wake aenda inini ndabva ndaita sei? Ndabva ndazoenda kunogara naye. Mukadzi wake tatogara 2 months, mukadzi wake ndabva ndaita sei? Ndabva adzoka. Adzoka ndati inini hangu zvechipara handizvikwanisi, rege ndiende kupi? Kumba kwedu. Ndaenda kumba kwedu pandakaenda kumba akatera. Atera ndobva ndandaendawo kwanga ndaenda kumashops. Ndobva asvika kundandanonoka kudzoka. Ndanonoka kudzoka ndasangana nemurodhi. Ndasangana nemurodhi ndobva andirova pa achindirova murodhi nomai mudzo tokuenda ukubva kupi. Ndikati iwe unoramba uchindisipota kuti ndiri kubva kupi zvineinewe nhasi mukadzi wako kei. Ndobva andibata ndobva anondorera pamberi pavabereki vangu. Ndobva aenda kwasabhuku. Aenda kwasabhuku kunonzi kwasabhuku makore. Ndobva anoti ndiri kuda mukadzi wangu. Sabhuku ndobva ati inini handikwanise kuti takura mukadzi wako. Vabereki vake vasina kuzviziva ende musina kutaura nazvanga mambuyo netsani. Sabhuku ndobva wandishedza, ndobva taenda pamba pasabhuku ndobva tataurirana. Ini ndakati inini handishada zvemurume. Zvino ndichengete mhuri yangu ndiyega, handichakwanisa zvokugara pachipari. Ndobva zvanzi nasabhuku, kana iwe uchida kutanga kutaura nemukadzi wako, tanga wabata huku, ukumbire rege kuna nambuya vako paukarova mukadzi wako pamberi panambu. Ndobva pasabhuku mari ye$5 ndobva timunotenga huku. Kubva ipapo hatozombobvira taonana. Ndazvishamisa kwachiyo pamwe. Chapakauya pa ndezvipi zvakaitika? Tirikunzwa kunzi akauya akatizira, mukange muchigara naye, akapiwa magumbeza nevanouya tezvara venyu. Maigara sei? Zvaifamba sei? Paakasvika hana anombogara 1 hour. Akasvika atauya nezvipfeko zvake, chipfeko chake chemukati nebra. Bati izvi ndezvemurora wenyu izvi. Zvikandobva ya nemaprotector zvikanzi. Ndobva yane maprotector zvikanzi. Aya maprotector ndakamabata murora, anzi murora wenyu ndakamubata nechikomba. Aya ndo maprotector ake anawa. Ndobva atobudisa maprotector ake kuna tezvara vangu nambwe. Andoma aishandisa ndakamubata nechikomba, anzi Evidence chikomba chechi3. Nditori nechitupa chechimwe chikomba. But ini ndakabvunzwa chikomba zvacho ndanani ndanani, haana kundipindura.
Kugabara angai na rangari gabari. Rangari gabari ma tablets kata na angu usuta soti ma tablets e. Asaidi na ngogudi ipanga ni gabari ma tablets e. Hanzi inini andizi kuti tanya akabudira mu wake pachena ere kuti ndosa ari. Indavanda inini angu andiri kunyepa kuti ndosa ndiri inini ndomwa mapirisi andimwe mapirisi. Sikani ndosa zvi ameno kadra ndakabata kana kuti kadre andizizva ndobati ati zvara vacho I kadra ndakabata ndakambodona ne BP nekuda kwa tanya radzi. Kureti tikudzosei kumashure kubva pari kuti iye zvaitaura panefenyuro. Kuti wanano yenyu matangiro yakaita munonzi mimi maenda mchiribda unotandara naye uye zvakare munozonzi mimi makamurwera do kuti munge mchipinda mumbao makamuti ita se munhu mukuru kanti ukangoshedzera chete ndinobva ndashedzera kuvanhu kuti waita se wandibata chibharo andina bobvira ndadaro ini kuwanana kwedu kwatakaita inini takawana na inanga ndasiya nemurume wangu ndani nayo nguva yacheyo tatonetsa nawo ndobva ndazotanga kuwirirana naye tawirira nawo ndobva tazofambidzana zvokufambidzana kusvika tazowanana hatina hapana munhu akambopindira munhu mumba ndezvekunyepa ko zvekare zvinonzi mimi mune fodya yamakasiya maferita here nekuzaita sei nemarata amakatakura ari kusakisa kuti nhasi iye anga achidzoka achiita party 2 kana zvinhu izvozvo zvisina kunge zvadzoka kuti azova anga ari murora zvekare pakati pemusha uno. Ini ni fodya kana kwaika garo kana kwaika ineserwa ndanga ndisipo kuzi inini ndakatoyo muno kunogurwe muswat end December ndanga ndiri kuchegutu kana kwaika dzikarwa fodya kana kwaika tose handizivi zvesezvo kana zvemarata acho handizivi kana marata acho kuti angastonina marata munhu anotogarawo mukitchen haasitombori munhu wekuti anogara mumarata kitchen pamba pane kitchen 1 marata acho aizotorwa achiendeswa kupi iye imba iri yekitchen. Asi tiri kunzwa kuti mudzimai wake zvekare akanga achitaurawo zvekare panhepfenyuro achitaura iye zveshuwa kuti mimi mune kuratidzira kwamuri kuuya muchiita here kana kushotesa handizivi kuti ndezvipi zvanyatsoitika asi pamwe maybe makazvinzwawo kana kuti zvakafambawo sei. Inini handingati kushotesa just because pamba pacho pamba pacho papanogara ndopa road hazvingati nekuti ndopamba pandakabva ndonotiregai nditenderere nekuda kuti ndiri kutyaya kuti ndozonzi ndikudena kana ndikuita se andikwanise kuti ndotendera cause ndo road inonanga kumba pedu kana iyo vachifungirwa izvo zvobatinina hazvimomufunga zvamufunga mangu nokuti iye Edward wacho akatobuda mufunga mangu kudhara saka ndisina kana kubasa naye. Imimi pamusha wamavhunga nemusha wenyu mimi kwamaberekwa pane mukaha wakadini kuti pakareba zvakadini 400 meters. Wazvekuti mimi makafunga kuti maenda kumusha munoona vabereki muno hazvipedzi zuva munonge matomboona nawo kuti munhu uyo umwe uyo achiona nezvekutoti iya pamba pedu iye kumba kwetu but ndo road yekuti ndo nzira yatofamba nayo tichienda kupi kumba kwedu. Asi mimi mufungo wenyu uri papi nhasi nenhau yepati 2 iri kutaurwa iyi kuti ari kuuya kuti azonge achiroorwa mumusha munomu iye achange akasungawo dhuku muchiitawo mabasa ese anotaridza kuti anga achityawo nevaroora iye anenge ari muroora wezvekare wepamusha panapa. Inini handimurambidze kuti auya kuzoita cause inini panha pasi pamusha pangu kunyange dai paakasvika pacho dai pamba pamba pangu ndaikwanisa kuita action nekutoti nditowana zvokuti aye ndimuite but anosvika cause anatezwa rangu ati ngaasvike cause vada kuonawo paanosvika kuti aite zvaada kuita. Asi nechiitiko ichi makanzwa sei kudzikisirwa sei nekuda kwekuti akauya achitaura naatezvara vanhu vere vatinopa respect pachivanhu chedu patsika dzedu nemararamiro edu uye zvekare naamweni vanoyesa amai kwamuri kana kuti vanoya amai vemurume makanzwa kudzikisirwa zvakadini. Ndakatodzikisirwa zvisingaiti kana ipapa ndinotonyara kutotarisana naatezvara vangu. Kuvanhu vari munharaunda vari kugamuchirayo sei vakanzwa nyaya iyi iri pamhepo. Vanotongotaurawo semataura azvakaitika vachiti ichokwadi but chisiri chokwadi vanongobvumira kuti ichokwadi. Asi mimi chinganyatsosimbisisa zveshuwa vari kunzwewo kwari kukuonai kuti nyaya idzi dziri kutaurika ichokwadi nekuti ndinoziva sekutaura kwandamboita kune vanotenda vaona sana Thomas. Inini Edward ndakarambana naye tikapana nasheri takaita zvatakaita tese tika kuna sabu anonzi sabhukuyo sabhukumakore saka inini hangu zvekuti iye azoramba achitaura kuti anyamukadzi wake zviri kutondinetsawo
Edward, akanga abvisawo chikumba kwenyu chekutiwo zvishuwa zvaanoti havadzimai vangu. Tinoziva hedu kuti murao kana mutemo wenyika yeZimbabwe unotaura kuti akagara nemunhu mazuva mairi kana matatu anonge ave mudzimai wako. Asi chii chaakabvisawo kuvabereki venyu imimi? Ana kana kubvisa kana kana nokuye gonzo zvayo ana chaakabvisa. Kana tinozo bachikaranga chedu kana kuti vanhu vachinge vatisana mukumba kune ndinotsvakirai kuno kana kuti mbonano munoreva kuti hazvinombobvirawo zvaenda kana kuti mukwasha anga achizikana mumusha haana kana chakati akabvisa ndirikutoshaya kuti iye simba rake rokuramba achiti ndiri mukadzi wakasina chaakabvisa isimba rake rikumbonyatsobva papi chaipo chaipo kuva muri kuti nhasi murume wenyu anozikanwa here naatezvara uye anozikanwa nei kuzikanwa hasati akuzikanwa but ari murodhi endesi Because you need to understand that 2 weeks in the panel. Because I wrote Paragon 2 weeks, you mean meaning my pinna one or my 1 week. The Paragon, but it worked easier out on the Pasina, and then it worked easier out.